Ini tinotenda zvikuru sei kubatsirwa kwatakaitwa nomweya mutsvene. Nzwechira. Zvikanzi ko muri kupi kona yabhudhi? Ndikati haa ndakutosvika kuofisi manje manje. Ndobva ndasvika kuofisi ko iye akanga asipo. Zvikanzi ko ndikati ndobva ndamufonera. Zvikanzi haa ndiri kumeni. Pane mota iri ipapo. Pane mota iri ikoko. Ndikati no mota kwazibona ishe akutaurire pane mota iri ipapo. Saka mota iyo yakanga yakapakwa ipapo. Ndobva ndaiona ngati ndiri kuiona ndiri pafoni ngati ndiri kuiona zvikanzi itorai mota iyo ende yenyu nemuswe manguana mozodzoka modi motora mari yokunorejesa apa ndiri kudika pakupi kuHarare meeting saka ndobva ndadanopa right handi ndosaka makaona mai madzimai Cynthia vakazouya nei nemota kunoku inda ndine meeting kupi kuHarare ndobva vazouya nemota kunoku Saka nyaya iripo ndiyokuti tione kukosha kwezvakaita mweya mutsvene uri pano. Mweya mutsvene uri pano haunyepi. Zvemota izvi ndakazviudziwa kuti ndichava nayo. Even zviri kutaurwa nakomanda izvi kuti ndichava nayo hakusi kunyepa. Ndichava nayo ndine faith iyoyo yokuti ndichava nayo. Ndinotenda.